Ndinokukwazisai vadikani kwese kunzvimbo kwamuri manheru ano. Nhasi takaungana pamwe chete nevamwe vadikani. Tina Chenai Mutsigiri naShuvai Matsa naChipo Makwanda angangoti joina maybe later. Saka takatarisana netopiki yekuti izvo ungadzivisa sei kufunganya panguva yekuomerwa. Sezvatinoziva kuti munhu wese anomerwa, hapana anodarikwa nekusaomerwa. But zvakudhipinda kuti unoita sei kana waomerwa, because dzimwe nguva unogona kukanganwa kudzora mirangariro yako igoenderera kusvika yatokusvisa pamubhedha chaipo kutorara. Sometimes ndinombozvita kuti ndozovhunduka kuti ko ndatosiya pfungwa dzichienderera mberi, so it's something which happens to everybody. And apa vhesi iri kuna Philippians 4:6 inotaura kuti musafunganya pamusoro pechinhu chimwe, asi pazvinhu zvose mikumbiro yenyu ngaiziviswe Mwari nokunyengetera nokukumbira pamwe chete nekuvonga. Saka izvi ndo zvinotarisira Mwari kuti kana tasvika panguva yakadai tinofanira kutarira kwavari tichinyengetera tichivimba navo. Saka manheru ano toda kuti tigozosheya mumwe nemumwe achagovera like what experience they had. Shuva achatanga kutaurawo maexperiences ake kuti Mwari vakakubatsira sei Shuvai pawakambosangana nenguva yakadaro, kuti anyone ari panze apo agowana kubatsirikawo, kuti you can come out of this. Mwari vanokwanisa kukubatsira kuti ubude mazviri, because ndivo chete vanotibatsira tega hatikwanise kuzvibatsira. Pane kufunganya of course kuri constructive, kwekuti unenge uchitofunga kuti ndingaronge sei zvinhu, ndingabhadhara sei school fees. Kwozoti kufunga watiri kutaura kwekuti zvinhu zviri pachena zvaunoziva kuti izvi ndiMwari chete vanozvigona, but unowanikwa uchironga kusvika zvatokuafekta. Saka Shuvai chitaurirewo kuti iwe unozvifambisa sei pakadaro. Amen. I think kana wapinda paproblem yakadaro unofanira kuziva kuti akakusika ndiani kuti uve panyika. Takambosangana nechallenge yakadaro, but ndakazoziva kuti akandisa panyika ndiani, akandiita kuti ndive panyika ndiani. Ndikaziva kuti iye anogona kundigonesa zvese, anogona kunditungamira pane zvese zvanei ndichida kuita muupenyu pakurarama. Because kana uda kutarisa mubhaibheri soko raMwari vanoti nyika yose nekuzara kwayo ndezvavo iwe Jehovha. Saka kana ukatarisa izvezvi uri panyika uchifamba panyika, unobva watozviudza kuti hapana chinokundikana, ndinogona kuzviita nokuda kwaMwari. Like Philippians chapter 4:13 inotaura kuti izvoni I can do all things through Christ who strengthens me. Saka izvezvi ukapinda panguva yekuti ukasvika kuziva kuti Mwari ndiwo anondigonesa, hauwa give up ende unova neboldness pese paunenge uri kuti I can do it. Hauwe munhu anozvitarisira pasi kuti chero ndisina education, chero ndichiribva kubackground iri poor, imwe background yekuti hautarisirwi semunhu, but kana ukaziva kuti Mwari even ndakadaro munondigonesa. Saka ndoda kukurudzirawo like someone ane challenge yekuti mufungo unogona kufunga pane something zvinozogona kuitika mauri, kuti maybe unozofunga vamwe vanogona kuita suicide because of hausi kuziva zvauri, hausi kuziva kuti ndiwa ani. Saka zvinopa kuti munhu aite suicide, but ukaziva kuti iwewe ndiwa ani ende wakasikwa nani kuti uve panyika. Yes. Amen. Mazvinzwira vadikani zvataurwa naShuvai kuti izvo tinofanira kuziva nzvimbo yedu kuti tiri vanani muna Mwari.
zvokunototaura kuti kune avo vese vakamugamuchira akavapa simba rokuti vanzi vana vaMwari. Yes. Yeah, that's true. Ukada kutarisa mushoko raMwari unoona kuti God knew that we have situations where we are going to have negative thoughts. And vaitoziva kuti there's going to be situation dzichatiforsa kuti tifunge zvisiri zvoona kuti shoko ravo akatigadzirira already, like scripture yataurwa naShuvai yekuti I can do all things because Jesus strengthens me. Mwari vaitoziva kuti pane pamwe pauchapererwa ugozoona kuti I cannot go anywhere, I can't go further. But shoko ravo vakagara vakatorisa vakatigadzirira. And then pane scripture yamentionwa zvakare yekuti usafunganya nekuti uchadye kana kudii, asi kuti pamusoro pezvose namata kuna Mwari. So God knew kuti we are going to have thoughts, we are going to worry over what we eat tomorrow, what we wear, where we are going to find shelter. Kana kuti basa ndoriwanepi, kana kuti Mwari we ndazosvika pakukura handisandarorwa, Mwari handina mwana, you know, but age, biologically my age is just going. God knew that we have all those things. And pane shoko ravo ravanobva kuzotaura zvekare vachiti we fight not against flesh but against principalities, because ukada kutarisa there is nothing that is coming to you chauri kuona chiri kukuti funga situation yakaipa yakadai, but it all comes from within, it's in the mind. So Satan ndo paanongwarira kuda kutishandisa nekutiparadza in the mind. Ndosaka Bible rinoti even resist the devil and he will flee. Ndobva rati iro be ye transformed by the renewal of your mind. So tikanzwisisa kuti God knew these things would happen even before we are here, because unotaura kuti akatiziva kare before we were even formed in our mother's womb. Bible rinoti hanzi we were predestinated. He took us and adopted us into his inheritance. Saka takagadzirirwa kudhara, but what we have to keep on trying and do is to resist the devil from our mindset, because ndo paanotaimira imomo, ndo paanoziva ndikamubata mupfungwa ndinokuparadza, because those negative thoughts unosvika pakutorwara if you are not careful. Uchingofunga chete apa wakagara uri mumba uri kungofunga. So anobva kukripla zvokuti even kuti utange kuita action yekuti how can I get out of this situation, unenge usisitorina. So I love the word of God, because tikariverenga ukagara uchiverenga shoko raMwari, that's why he even says kuna Joshua, and do not let this book of the law depart from your lips. Meditate upon it day and night, and be sure to do everything that it says, so that you may be prosperous in all your ways. So tikaverenga shoko raMwari rinotibatsira even to fight against the negative thoughts, rinotibatsira even to get strength to get up, you know, and start living and overcome those negative situations. So I'm just so glad kuti neshoko raMwari amidst all the negative situations that we may go through. And the shoko raMwari rinobva rati ibenyu munondo unocheka kose. Saka if you apply the word of God, hapana situation yainonzi harishande, because ribenyu ritori now harisi munya, rinotoshanda right now. When you speak and apply the word of God, it works. So we need to just try, you know, and read the word of God and allow the Holy Spirit to speak through our lives, so that we know and understand the purpose and plan of God for our lives. Wow, that was so powerful, Chenai. And it's so true, like what you said, kuti ukaregedzera mirangariro inokuita muranda kusvika warwara. Pane rimwe shoko rinotaura kuti hanzi as a main thing, sezvaunofunga ndo zvaunova, kuti mirangariro yako inogona kuti kuvharira mukabako kako wega, sekuti ndiwe wega une problem iyoyo. Unogona kunyeperwa newakaipa kuti hapana munhu akamboitirawo zvakadai zvawakaitirwa izvo, kana kuti kuvhimirwa, kurwarirwa, kuzodai. But ukazoenda kunze uko neasina kuti you are not alone.
kundori nemumwe munhu ane chinhu chiri wese kupfuura chako zvokuti ukazvinzwa unotoshamiswa kuti zvanditori nani. Saka mirangariro usually ikaregedzerwa inoexaggerata, like the devil exaggerates things kuita zigomo risingakwirike riya. Saka like what Chenai said, the word of God is a weapon, is our weapon God has given us, ratinoshanda naro kuti ukaritaura rinoita kuti mirangariro yako inzwe kuwana peace muna Mwari. Pane imwe vhesi iri kuna Isaiah 26 verse 3 inotaura kuti hanzi inotaura kuti hanzizvo hameno neshona inotaura kuti chii inoti zvo nekuti because he trusted in you and you gave him peace, something like that. But nation inoti hanzi ano mwoyo wakasimba muchamuchengeta murugare rukuru nokuti anovimba nemi. Saka pamwe rataura kuti zvo mwoyo wako ukausimbisa kukontrora mathoughts wayo vanokubatsira, ndo vanotokubatsira kupa grace yekucontrol kuti iwe you have to play your part. Like it's not only for God to control your thoughts, but you have to participate. You have to ask him to help you. So wow, my friends, that is so powerful. Chenai na Shuvai. It is. And we just thank the Lord for his grace and his mercies. Because whenever we call on him, he will answer. Iyandotaura kwatiri kuti danai kwandiri ndinokunzwai. So you need to talk. I remember sometime, when I was speaking with Doreen and some people, kuti my situations aunenge uchienda nawo akati unoziva aufani kutaurira mumwoyo. Because our God is an audible God. And Satan haasi kuzonzwa zviri mumwoyo mako kuti uri kumutuka kana kuti uri kumurayira kana kuti uri kumuchesa away from your thoughts or your life. But you need to get up and speak, be audible. Kutoti iwe Satan ndakuona. Because Bible pane parinotaura kuti we are not ignorant of his devices. Saka iya tinoda kuti timuudzewo kana kuti nesu takatopuwa simba kare pamusoro pako. So kumuudza kuti iwe ndakubata iwe. Pauruda kuedza kundimanikidzira apa hauna simba nokuti ndakapiwa simba kare naJesu. So yeah, we need also to be vocal, be audible, kumuudza Satan kuti hey, not in my mind. Wow, amen. Yes. Yeah, so Chenai achativharira achinyengeterera kana paine anyone ari panze apo ari kuteerera achazoteerera vhidhiyo ineyi ari panguva yekuomerwa, especially nemirangariro kuti they just don't know what to do, how to control them. Chenai is going to pray, covering them, and also nekuinvita anyone anenge achida kugamuchira Jesu. Hapana chinhu chakakosha sekugamuchira Jesu muupenyu huno. Zvinopfuura zvinhu zvese zvingawanikwa panyika. Yeah, I just want to say this scripture, John 3 verse 18. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever shall believe in him will not perish but have eternal life. The scripture, I like where it says whosoever. Kureva kuti hazvina basa kuti ndiani kana kuti uri kubvepi, like Shuvai said, with your background kana kuti wakadii wakadzidza here kana kuti hauna. But asi iwe ukatenda kuna Jesu uchava neupenyu husingaperi. Bible rinoti God is not a respecter of persons. Saka toda kungoti tende Mwari, utende pamberi paMwari, ndingonamata about those people vari panguva yekuomerwa, kukurirwa nemathoughts, kuti Mwari vangovakavha, vangovarangarira. So let's just pray. Baba, toda kutenda muzita raJesu. Makanaka, you are faithful. We thank you for presence in this place. We thank you for your presence during this conversation. We love you, Holy Spirit, because you are able.
there is nothing that is impossible with Jesus. Shoko rinoti raMwari, call unto me and I will hear you. Masikati ano Mwari we, we are praying about our brothers and sisters out there. Vari kunetsekana Mwari nema-negative thoughts. Vari kurwiswa newakaipa nokufunganya. Shoko renoti musafunganya. As it not for zvose, through prayer and supplication, make your request known unto the Lord. We are coming before you this afternoon, Mwari, with our prayers, through prayers, Mwari, and supplication, that we may make our request known to you for our brothers and sisters, that you help them in the name of Jesus. Tinonamata mstara Jesu, ngavakunde wakaipa. Ngavashandurwe mirangariro yavo sezvinotaura shoko renyu. Vaitiro zvakanaka vanatswe nemi. Vapei simba mstara Jesu, nokuti shoko renyu rokadaro Mwari rinoti, we were not given the spirit of timidity, but the spirit of peace, love, and a sound mind. I pray for a sound mind right now in the name of Jesus. I pray for a sound mind in Jesus' name. Mwari tinorayira nekushayisa simba, tupfungwa tusiripwe Mwari, tinokripla our faith Mwari, tinotitadzisa kukura nekusimba pakutenda nezita raJesu. Mazvita Mwari, we thank you in the name of Jesus, for we are more than conquerors. That is what your word says. We thank you, O God, for greater is he who is in us than he who is in the world. We bless your name this afternoon. Be exalted. In the name of Jesus, I pray. Amen. Amen. I'm just going to invite you, my sister or brother, who wants to convert, to come to Jesus. If you have not given your life to Jesus yet, I just want you to pray this simple prayer with me and say, Lord Jesus, thank you. Thank you for dying for me on the cross and resurrecting again with my life. I welcome you. I invite you in my heart. Be Lord and Savior, and rule and lead my life in the name of Jesus. Amen. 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 Vadikani tinotenda zvikuru nenguva inei, tinovimba kwazvo kuti at least pane zvamawana 1 or 2 things zvakubatsirai. So tinoonana zvekare svondo rinotevera. Mwari vakukomborerei. Amen. Bye bye. Amen. Bye bye.